Welcome to Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Tom Jones, one man one kokiro, achinyomba seWicknel aimba ngoma. Tudze kuti muri kudini ngoma yake inzwa imega. Inzwa chivharo chesikadhi murume ane matuzvi kumhata. Usafungidzire kuti tinokwata maakwa. Takatomboona zvimwe zvinhu zvinovaka nyika. Wakatotibira. Hativhunduki chigure chakaita sewe, munhu ane kadora, munhu ane toothpick mumburugwa, munhu ane USB mumburugwa. Usafungidzire kuti tinokwata zidumbu rakazara matuzvi. Ini ndini ndadaro Tom Jones wacho. Iwe naPassion makangofanana nekuti muri mbavha dzenyika, tinokuzivai. Saka usauye kuno nekuti mazigaro ako akazara matuzvi. Tarisa mumwanwa wemagaro. Ingati makazara tsekidzi dziri kunyengana mukosho. Saka iwe usafungidzire kuti tinokukwata. Unokwatwa nevaunosvira mukosho vanakalazi, vaunopa zvimota. Isa hatikwati madinga, kosho una matuzvi mufana.